Makadi mkoba. Tiri nani makadi professor? Eme munovhura mabere. Ichokwadi hongu ndovhura mabhero asi zvaizvozvi zvinhu zvangu zvakasunga asi kufamba. But kana muchivhura mabhero asi munovhura mabhero ezvipfeko zvevakadzi zvomukati. Tinovhurira mabhero but pane mistake yandakaita. Pane mukoma wangu akandipa mushonga kuti pane zvataida kuita. Ndobva manzi pamushonga wakapiwa unofana kupota uchienda paline uchinoba mabhurugwa evakadzi. Hongu prophet nekuti izvozvi kumba wangu kwakazara kune mabhurugwa evakadzi, mabra, mapitcoat, but zvinhu zvangu zvakamira zvokuramba zvakasunga zvinhu zvangu. Pamushonga yacho haisi kushanda. Kwakadi kudzokera kun'anga unoti hazvisi kuita. Pandakadzokera kun'anga kwacho mari yacho yaidiwa ikoko handisi kukwanisa kuti ndiwane nekuti hapana chiri kufamba. Indofunga kuti mari inobva kuna Jesu ndo mari chete yaunofana kutenda paupenyu hwako. Urobatwa uchiba zvipfeko zvevanhu. Unorohwa unge nyoka yapinda mumba. Anyway, next Tuesday unoya nebhero rezvipfeko zvevakadzi riri kumba pano. Ukasauya nebhero iroro haufa wakasununguka. Unotora zvinhu izvozvo tikugadzirire nyaya dzako dzifambe.